ndiri kuona kuti unoshumira chaizvo mukunamata imomo. Tinoziva bhuku raunotienda, ndinoziva kuti uri muchitendero chechikristu. Tinoremekedza zvitendero zvese, asi ndoziva kuti iwe uri muchitendero chechikristu. Ndinoona kuti zvaunoimba nguva zhinji unozvitora mubhuku dzvene. Unosarudza sei kuti nhasi ndinoda kunobata apa, nhasi ndinoda, nekuti ibhuku guru riya, iwe unosarudza sei? Saka chandakadzidza muupenyu hwangu ndechekuti bhuku dzvene raMwari tinofanira kurirava mazuva ose. Ndopatakazonyora nziyo iya shoko renyu ndakariviga muhana mangu ndisakutadzirai. Imwe yangu ndoziziva. Zvekuti nziyo idzi padzinouya dzinenge dzave kungofashukira mune zvatakaverenga kare. Saka kazhinji handizonyori nziyo nekuti ndazviverenga nhasi. Ndakazozviverenga kare, asi zvazongobuda mune pamwe zviri kuitika zuva iroro tikupa kutenda kuna Mwari. Tobva tati maiwe tomutenda neipo, zvichingobva mubhengi riya ratinaro remascriptures akawanda. Ndinozviziva kuti ndizvozvo chaizvo zvauri kugara wakataura, nekuti wabva waita kunge uda kupinda mune mumwe mubvunzo wangu.